izvo zvindiri kuoneswa manga makaronga kumubira 2000 ndada kubira 3000 kuite 2000 makadii mama? tiri kwedu makadiwo Prophet. Ndaita unge misodzi yangu ida kubuda gogo vachifamba kubva uko. Ndiri kuoneswa mukuronga kuda kubakani. Kubara kuti ndabatwa nemweya wetsvina izvi. Muda kubira hanzvadzi yenyu. Kubatwa nemweya wetsvina. Varovere maoko nekubuda pachena. Hanzvadzi yenyu iri kunze kwenyika iri koko. Chokwadi Prophet. Ndiri kuoneswa ine hanzvadzi yenyu munoikumbira mari but haakupei. Haatombondipawo mari yacho. Asi chinonetsa ndechekuti munoona vamwe vese anovapa but imi hamupiwe. Haina handipiwe Prophet. Chiri kunyanya kukurwadzai ndechekuti imi gogo ndimi munotumwa kolekta mari dzake. Ichokwadi Prophet. Ndiri kuoneswa muchinokolekta mari dzemarentals dzakawanda makwira nekudzika muchikolekta mari. Ndinokorekta shuwa asi hana chanondipa. Ndotosvikira pakutorwadziwa mese munomu ari manhigi mashopu dzimba akavakisa mese munomu muZimbabwe ane dzimba dzakawanda asi ina hana chanondibatsirawo nacho. Izvozvi ndiri kuoneswa manga makaronga kumubira 2000 ndada kubira 3000 kuite 2000 asiwo vanhu vari kuchando vedu kana mine vanhu venyu vamuri kutumawo kapotai muchingozovaonawo mbijanawo. Mane makore akawanda anosvika ku15 ari kunze kwenyika. Ichokwadi. Mari akakupai yamunoti iye hanzvadzi yenyu yamakadya inosvika mari $70 achindipa $5 panenge angofungawo. chero mukanomira paline haakutumidzirei mari. Haatombonditumidzira ndozoita kutongoba mari yekuti nditenge mvura kana kutengewo drink. Ndinotora kana $2 ndotenga drink ndono. Now ndikatora hanzvadzi yenyu ndikaisa apa chamunoda kumubvunza chii? Ndinomubvunza kuti hanzvadzi, upenyu hwandiri kurarama upenyu hwakanaka here? Ndichikubatsirawo kudai. Now haakunzwei saka regedzai ndimubvunze. Chokwadi Prophet, mukamubvunza mukaita zvakanaka. Konaiba munini hamusi kuona here kuti hanzvadzi iri kutambura? Munodii kumupawo mbijana? Zvanzi ndenge ndichida kumupa mari but handikone kumupa. Kwasei usingagone kumupa mari? Ndeye mushonga. Hazvinonetsa kuti ndimupe mari manje. Because kwandakafamba ndakanzi ndisamupe. Kutambudzika kwaanoita ndokuwanawo kwandiri ndichiita. Saka ndikamupa zvinofumuka. Prophet, handaiziva kuti hanzvadzi yangu inondiitira utsinya hwakadai. Ndichimubatsira mabatsira andomuita iwayo. Aifanira kutondinzwirawo tsitsi takasara tiri vaya taipo 6 tasara. Asi handinzwirawo tsitsi. Ane utsinya hanzvadzi yangu. Usingaite. Now, imi vana venyu maromba havaende kumabasa imi. Vana vangu marombe ndakamutitorawo mwana wangu kumirisa kunze kwenyika. Akandirambira kuendesa mwana wangu anotora nawo mwana achivaendesa. Vangu vana akati ngaagare vakadaro. Asi
chazonyanya kurwadza kuti mari dzamunokolektiswa idzi ano hama dzemukadzi wake kunyanya ndokunoenda mari idzodzo, dzimwe nditomutumidzira idzokera kwaari. Ina handipe mari, ndototambura nevana. chiregai ndidai ndichipedza kuita muna matoyi ndiri kusunungura zvazvakasungwa nezita raJesu. Vana venyu urombe hwese hwanga huri pavari hunobva hwasununguka in the name of Jesus. Ndatanga kuoneswa vana venyu vatanga kuvhura makambani anonzi avo. Ndiri kukanzura mweya yese yatsvina nezita raJesu. Iwe Satani zvawanga wakabata ndazviramba. I cancel it in the name of Jesus. You are free, Gogo. Shaita. Shaita, Gogo.